yakadai. Taurisai vanhu vanzwe. Inini ndaigara kuDomboshawa ndokwandaigara. Ndichigara kuDomboshawa ndakazombodzoka kuno. 2015 ndakadanana naClever. Ndadanana naClever ndobva ndambodzokera. Pandaenda kuMandabden pandasvika pandanoroorwa ikoko. Ndaroorwa kuMandabden pandazodzoka kunoko. Ndadzoka kunoko ndakasangana naClever. Clever bva anditi ah ndakanzwa kuti wakauya akauya kumba kwamai vangu vanditsvaga. Vasvika kumba kwamai vangu zvikanzi ah ndaizoona chishupi ndakanzwa kuti akauya. Zvechokwadi akandisvikira ndiripo. Zvikanzi ah yes yes but amborisana mune zvakanaka. Zvikanzi ndanchikumbira kuti uzokwidza kumusoro uteere kumba kwangu. Pandati ah alright. Zvechokwadi musi wacho handina kuteera. Mangwana makuseni ndopanda akabva andisiira phone number. Mangwana makuseni ndobva ndamufonera ndikati ah wauya here kumba zvikanzi ndiriko. Zvechokwadi ndakateera kumba. Ndateera kumba ndakasvika mumwe wangu ariko. Akati ah sezvo patakasira pai pai ngatidzokererane. Zvechokwadi handina kuramba semunhu wanda ndakadanana naye. Ndobva tadzokererana. Tadzokererana bva tafambidzana. Ndakaya February, kupera kwaFebruary, March, April. Clever bvazouya kwandiri pamba pandairoja. Ndobva anditi ah ndafunga kuti unogara kumba uchichengeta baba vangu. Baba vangu ava. Mati ndairoja imomo muno chekuzasi. Ndobva ndini ndafunga kuti uchengete baba vangu. Ndati hazvina kuipa. Ndobva tati ticharonga semhuri kumba kwedu tiri 4. Zvatiri 4 kumba kwedu ndichaita kuti ubhadharwe mari $40 yatine tichikupa. Ndati hazvina Apa munhu ari kuchengeta baba kuda kubhadharwa $40 yei iwe watombotsvaka kunzi uchengete baba kana kuti ranga riri basa toda kunyatsonzwisisa nokuti kuchengeta ka nebasa zvinhu zvakasiyana hazvina kufanana izvi. Akati ndoda kuti uite musikana webasa uchichengeta baba asi kumashure tatagara hedu tichifambidzana. Zvechokwadi ndakaenda ndobva ndaenda kumba bva ndanoudza vabereki vangu. Vabereki vangu vakati akuwirirana kwenyu isu hatingapindiri, itai zvamunenge mafunga. Zvechokwadi ndakatama kumba kwandaigara kwandairoja pandaenda nogara pamba pevabereki vake panogara baba wake. Zvechokwadi ndakasvika ipapo bva ndagara. Ndagara ndaibika, ndaisuka, ndaiwacha. Chese chanzi chikudiwa pamba ipapo ndochandaita. Ndaidzisa mvura yekugeza. Amwene wangu kana vakauya ndaivadzisirawo mvura woita sei? Wogeza. Tichingowirirana tichingoita seizvozvo. Asi Clever akazosvika pakunditi ah ndafunga kuti uite mukadzi wangu wechingani? Wechi2. Saka ndafunga kuti zvaunoita mukadzi wangu wechi2 uchigara papi? Panapa. Asi iyi secret yangu newe. Handisida kuti mukadzi wangu aite sei? Azvizive. Ndati hazvina kuipa. Tiwane ndakagara pamba pamurume achibva kubasa achiuyawo kumba kana ari off aiuyawo kubva Monday, Chipiri, Chitatu, China ari kwandiri inini achidzokera. Zvechokwadi kugara kwatakaita baba wacho wangu asingazvizivi, amai acho wangu asingazvizivi. Asi nekuda kwekuzoona kuti inini ndiri kudanana nemwana wavo ndiri kubhadharwa mari, ndini nyakutobuditsa muromo ndega ndikati ah sezvo tiri kugarisana zvakadai so kuti undibhadhare mari inini newe tichifambidzana hazviiti kuti vabereki vako vandibhadhare mari iwe ne tichifambidzana unenge zvinobuditsa chipikicha yakanaka. Akati ah inini chandinoda ndechekuti ndinoda kuti ubhadharwe, ini ndakakutora panapa kuti uite seushande zvekuti uri mukadzi wangu tombozvitsveta kusaidi, asi ndoda kuti ubhadharwe mari yekushanda kwauri kuita uchibikira sekuru uchiwachira sekuru. Tiri papi? Tiri panapa. Hapana mbozviramba. Amai vacho ndobva wazouya bva ndazovatsanangurira ndikati ah mama mwana wenyu ari kuti inini ndibhadharwe mari pano asi inini ndiri muroora wenyu ndinodanana nechi nemwana wenyu. Amwene wangu akati ah izvozvo zvenyu izvo kuwirirana kwenyu kana muchidanana nani naClever kuwirirana kwenyu ini handingati woregera kubhadharwa kana kuti ndotobhadharwa kuwirirana kwenyu muri wangani muri vaini. Zvechokwadi mwedzi wekutanga ndakapiwa $40, mwedzi wechi2 pandapiwa $40, mwedzi wechi3 handina kuzobhadharwa kubva ipapo mamuna April handina kubhadharwa. Tobva tagara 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 tagara. Inini shuwiro yangu kumurume sezvo anga akandiudza kuti ndine mukadzi ndakabva ndati ah ko mama adi kuti ndizivane nani namaiguru kuitira mangwana nekuti inini ndinoenda kuSt Mary's ndosangana nawo kana pamwe pakawanda. Right, musati maenda kure sezvo anga akandiudza kuti ndine mukadzi, sezvo anga akandiudza ndine mukadzi, imi mamusingazoti Clever nemukadzi here? Ndaibva ndaita nefour months ndobva yabva nhumbu yabva kudaro bva tagara tagara. Saka ini mwoyo mangu ndaingoshushikana kuti ndoda kuzivana nani namaiguru murume achiramba ndingomudza ndoda kuzivana namaiguru chiramba. Saka taisvika panguva yekuti taimbonetsana nemurume ndodaidza sisi vangu. Ndodeedza mai vake, ndodeedza baba vake. Votitonganisa, aiwa garai zvakanaka musadaro, chiwiriranai. Nguva zhinji ndofunga taiti tikanetsana ndainoudza sekuru. Asi iye aiti zvoni zvandini ndataura newe secret dzandini ndataura newe kana kunetsana kwatee taita newe haufaniri kuti unoudza sekuru. Asi ini ndaiti akangondinetsa ndaibva ndaenda noudza sekuru. Sekuru votigarisa pasi votitongesa todzokera kumba. Chakazoitika ndechekuti pamba patiri kugara pamba pababa vake iye ane yake plot. Paplot apa takavaka 5 rooms dziripo neni nemurume. Kubva pane zvidhina, kubva pane mvura, kubva pane dhaga rekuti dzimba dziiswe floor. Ndini ndaishanda zvese izvozvo. Ah, ma one one, ma one room, one room. Murume aienda kubasa, pamwe ini ndini ndaisiwa nabhiridha. Zvonzi wobatsira bhiridha kututa dhaga. Kututa mvura, kututa zvidhina. Dzimwe dzenguva pamwe kana ndakatsamwa ndaitozosvika pakuti ah ndini zvekushandiswa ndomboregera. Kana tatanga kuwirirana ndochitanga kungoita basa riya sezvazviri. Ndobva tazodyara chibage munda wese. Pakutimba zvechokwadi takatimba naamwene vangu tikabhadharwa mari 20 dollars pakutimba munda. Pakudyara hapana mari yandakabhadhara. Pakudyara bhinzi hapana mari yakabhadharwa. Kusakura hapana chakaitwa. Ndobva tagara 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 taingonetsana tichingowakiridzwa nevabereki. Saka chakazoitika ndechekuti musi weSunday svondo rapera iro maiguru vangu vakazouya kumba. Vauya kumba handizivi kuti hangu wanga waudzwa nani kuti ndodanana nemurume wangu. Maiguru ndobva wauya ndobva wasvika ini ndisipo ndandaenda kuchechi. Ndobva wasvika ndobva wataura zvawakataura ndandisipo handizivi hangu zvawakataura. Ndakazongosvika ndichingonzwa sekuru kuti ah maiguru yenyu ungaita sei ungauya pano. Ndobva wataura zvawataura ndobva ta murume saka murume ati chi achanzi mimi imbosudurukai pano. Ndikati wo ndati alright. Ndobva ndagara mumba ndobva ndarara. Makuseni ndobva nda murume bva andifonera Sunday iyoyo zvikanzi ah mai Manu vauya kupi ikoko saka vari kunzi vatukana nani namama vako saka zvawatukana namama vako iwewe ndachikumbira kuti dai wanga wakwanisa kuwana imba wasuduruka papi pasekuru ipapo watiza kuti mai Manu vasaite sei vasazvizive. Ndikati ainini handisi kuita sei handisi kutiza. Zvikanzi alright tichitara nyaya tichinzwanana. Mandi mai Manu vakabva vati ini ndoda kudzokera futi kupi kumhiri iko kuLonglands ndoda kunoona chi mukadzi. Ndoda kunzwisisa inini kuti apa makadanana kwemakore apa bva mamboenda kumurume makadzoka bva masokondinya bva mazopedzera makunzi ko amai Manu vakazozviziva sei kuti imimi vanhu muri kudanana kuti amai Manu vasvike pakuzokutsvagai? Vaingonzwa nevanhu nemakuhwa, vachinzwa nevanhu nemakuhwa. Handizivi kuti mai Manu kuzoti wasvike musi weSunday wacho wazvinzwa, handizivi kuti wanga waudzwa nani kuti ndandisipo ndandiri kuchechi. Ndichisvika sekuru vangu nditi hapana pamba pakaipa, maiguru enyu wangu ari papi? Wangu ari pano. Ndati wangu achiti zvikanzi wangu achitokutsvagai, wangu aida kuti muite sei vakuzivei kuti ndimudanana nani naGrave. Ndati aho hazvina kuipa. Zvichikwa ndakabva ndasimuka ndaenda kumba kwangu kuseri pamba ipapo pasekuru ipapo pandaenda kumba kwangu bva ndanorara. Mamandi murume akabva atanga kundifonera makuseni akati mai Manu vari kuuya ikoko. Saka mai Manu zvavari kuuya ikoko iwewe unofanira kuramba kuti handidanane nani handidanane nemurume wenyu ende nhumbu yandinayo haisi yemurume wenyu. Ini murume wandaigara naye kudhara ndowandakadzokererana naye ndiye muridzi wechi wenyu. Zvechokwadi ndakamhanya nefoni yangu mumba mamuna sisi vangu nemunin'ina wangu natezvara vangu. Ndakamhanya nefoni mwana wavo achifona bva ndati nzwai zvekutaurwa nani nemwana wenyu. Zvechokwadi sekuru vakaburitsa muromo wekuti hakuna zvakadaro iye ndiye akakudai nasisi vangu buritsai nyaya pai pachena. Ndobva ndati oh, ah, alright. Ndobva nditi inozvita pamakomo ndopatava iwewe kana amai Manu akakubvunza iwe toita kuti handidi zvekujairirwa makandiona ndichidanana nemurume wenyu ndozvaunofanira kutotaura kunani kuna mai Manu kuti handidi zvekujairirwa musarambe muchindibvunza nyaya idzodzo ini handidanane nemurume wenyu. Ndati ah, alright. Ndaingobvuma kuti ah, alright, ah, alright kusvika waita sei wasvika. Zvechokwadi wakasvika kumba wasvika kumba zvikanzi sekuru tauya. Kana sekuru ah, alright kana mauya ana mai Brighton vari mupi vari muno. Ndobva wangomira padhoo wese namai Manu zvikanzi ah, makadii makadii. Ndobva waenda kumba kwavo kustendi kwavo. Vatasara isu takagara mumba zvikanzi gogo wauya here zvikanzi ah, gogo havasati wasvika. Saka inini nekuda kwekuti ana sisi vangu vangu vakuti ndaakuenda chokwadi ndakateera gogo road yaunosimboya nayo bva ndavashaya. Bva ndazoteerwa nemunin'ina wangu zvikanzi ah, gogo vaita sei vasvika. Tadzoka mumba tasvika mumba ndobva tagara mumba tagara mumba ndobva kwabvunzwa nyaya. Zvikanzi namemano, ah, inini mai Brighton ndine nyaya yangu. Nyaya yangu yandaya nayo panapa ndeyekuti ini ndoda kuziva kuti Clever naShupo anodanana here. Zvechokwadi nyaya yakatanga kutsanangudzwa nasisi wangu kubva pekutanga. Ndobva wazoti, ah, inini handikakwanise kudaira, andikwanisa kudaira ndiani? Ndiye Shupo. Right, zvokuti munodanana tese taakuzvinzwa, nguva yapera. Pane nyaya yenyu chaichaipo ndepapi? Zvokuti imi muri mukadzi waClever, mukadzi asingaziite, munhu wese ari panapa ndofunga atopinda pazviri. Saka chaita kuti mimi nhasi muzove panapa chii? Chaita kuti ndiuye panapa ndechekuti murume ari kuti chibvai pastand pababa wangu, handichada kukuonai. Ende pamastand aya ndakawaka aya, anga akambondipa stand kumashure uko. Stand yacho iyo ndobva anditorera, bva aitengesa. Aitengesa stand iyoyo, ndobva azonditi, ah, pakuwaka kwatiri kuita stand pane hwani yako iripo ipapo, asi mastand aya kana tapedza kumawaka tichatora mwana wako musikana, ndiye achagara pane hwani stand, iwewo bvoenda kunogara kune stand iri kuroja mwana wako, ndokaunoenda kunogara ikoko, tiite kunge mwana wako ari kuita sei, ari kuloja panapa. Ndati, alright, hazvisikiwe. Zvakanaka, tapanzwa. Right, ndoda kukumbirisa vazonyenzwa zvokuti dai pasina kuti iri kuti kakudanana kakuzodini kakuzodini, dzedzatomhosva mbiri nhatu dziri kunatonosungirwa Clever kuti aende kujeri. Wani kutengesa land, ndapuwa stand, amba itengesa, atengesa one rai, anga akatengesera munhu umwe, iye akatengeswa stand yangu akatengeserwa matatu kana mana. Chimbomirai zvenyu. Ndinokumbirisa kuti, ah, pana angasimudza ruoko. Ndinokumbirisa kuti pakukurukura tichiita zvinhu, ana baba, kana waita chinhu chako, vakuru vanti nemanyanga hariputirwe. Kana waviga chinhu chako, mbva wagara wakachiviga chisabude, asi paunonge uchichisa muhomweka, hauzoziva kuti ari mumakwenzi ndiani, kana ari mumashure mako ndiani. Chinoonekwa che chinozongotaurwa nezvacho. Saka izvozvi zvinhau iri panapa, amai ava vanoti vabva nekumapurisa, vazonzi aende kwamambo. Kunoko ndiko kuyananisa chete, asisi vatongi. Asi kana tatadza kunzwisisana, todzorera kupi? Kumutemo wacho, vanoita nezvekuongorora kuti munhu uyu nhumbu yaainayo nemwedzi mingani, chii chakaitika. Asi ndine urombo, dai ndanzwa kuti mukadzi waClever akauya akapisa imba. Zvino akazvinzwawo, munhu une bheto hashaka. Amai Rashai vakatukirira nezvinyadzi nezvinyadzi, asi akasvika pakuzvidzora nokuti ndakabereka nemurume wangu. Chinenge chaakudiwa saizvozvi kuti tiise musoro pamwe chete. Saka apa kutaura kwandiri kuita, amai, mbogare henyu pasi, timbonzwa kuna Clever wacho kuti ari kutii. Akatanga nyaya iyi yakamira yakadai. Inini ndichiya kuno kune ndichigara ndichibva kumwe ndichiya kuno, saka chikada ndechekuti ndakasangana namai Chenge ndichibva kumba kwangu ndichidzokera kuSt. Mai vake Ndambo. Ndasangana namai vake, then ndasangana namai ipapo, bva ndavati, ah, mai, makasikwa here? Mai bva atipe makadiwa. Ndokuti, ah, unoziva here kuti Shupa akauya ari kukumba uku? Ndikati, akauya kumba, agara kupi? Ndobva watiti, ah, ari pamba pake pakuroja apo. Ndabva ndati, ah, alright. Ndabva ndati, ah, pakanaka. Ndabva ndaenda kumba. Nyaya yatotangira papi? Aiwa, ndizvo zvedu. Ndadaro so pandazouya mumusi, pandasvika nekumarenga kwana Shupi, kwana mai vacho ngwari, ndabva ndamuona ari kumba. Ndikati, ah, Shupi, uri right here? Ndobva atiti, ah, ndiri right. Ndikati, ah, ko wakauya rini kunoku? Ndikanzi, ah, ndakauya paane time. Ndikati, ko chii? Zvanzi, ah, ndakasiyana nechi nemurume. Ko mazano uita basa rei? Ndanzi, ah, inini basa rangu ndinopota ndichienda kumabhawa, ndichiita chi mhuri yangu. Ndokuti, oh, ah, alright. Ndabva ndati, ah, Shupi, pausika kumba kwangu mangwana, unewo ndoonokumba kwangu. Ndobva ati, ah, ndinouya. Ndichikwanisa wacho haana kuita sei kuuya. Akazouya mangwana acho. Asvika mangwana acho kumba kwangu, ndati kumba ndakatogara zvangu. Ah, gogogo, ndauya, ndauya, ndauya. Apo tamhoresana pai pai. Zvechokwadi tikaita zvatikaita musi wacho iyoyo, zvatikasi takasangana. Tasangana iye neni, inini ndakamupawo mari yandati nayo panguva iyoyo. Ndikati, ah, enda vana chi muriwo kumba. Ndobva vandengera vana muriwo kumba. Zvadaro takapota tichiita sei, tichionana. Pataionana ipapo, iye achigara kwake, ini chigara kwangu. Saka pandaiti ndakaonana naye inini, munhu anga ane mhuri yake yaaigara nayo, ndaimupawo chandinenge ndinacho. Saka takati munhu taifambidzana kuti iye ari kumba kwake, ini ndiri kumba kwedu. Ndaiti ndakabvawo kumba kwangu, ndauya ndomuona kumba kwake, pataitasangana tange ini ndinacho panguva yacho iyoyo, ndomubatsirawo, ndomupawo, ndoenda kumba kwangu, tichingofamba tichingodaro. Saka chakazoitika ndechekuti paaigara akabva anzi ah, panapa pasina imba, vana venyu vakaita sei, vakawandisa, vadi kutsvaga imba. Ndokubvisa kwakati kwashupi. Inini vandachiti ah, ndobva andiona vanditi ah, Clever, pamba pandikugara apa ndakanzi ibva nditsvage imba, vana vako vaita sei, vawandisa. Ini vandakati ah, zvinoita here kuti iwe ushandire baba vangu, havaoni, havana munhu anoita se anokwanisa kuita basa, nekuti mama vanenge vasiki, vanenge vana mwana kupi kumhiri, sekuru vanenge vari kuno kwavari vega. Zvinokwanisika here kuti uite basa iri? Iye ndobva ati ah, hongu, ndokwanisa kuita se kuita basa. Ndikati chega ndotaura nevamwe kumba, but anogara pasi nana sisi vangu, but awirirana kuti ah no, samafunga zvakanaka kuti baba vane mubatsira anoita se anovabatsira zvavasingaoni, achivabikira, achivawachira, achiita sei. Ndopandakadzoka kuna Shupi, tikati Shupi, basa unorida here? Bva ati hongu, basa ndorida. But ati ah, uya kushanda pamba, udyara pamba. Ndobva atanga kushanda adyara pamba. Mwedzi wekutanga ndikaenda kumana kana tine hama dzangu, tindipai mari dzatikawirana tipote tibhadhara musikana mari yebasa. Vamwe vakaishaya mari, vamwe vakaita sei, vakadii vakadii. Ndikati ayo, inini mari yake tinobhadhara yekushanda kwaaita nekuti mushandi wepano, vanhu vamupa mari yake $40 yake. Mwedzi wechipiri uchinopera, bva tati futi kuno vasikana vekumba, ndipei mari tibhadhare musikana uyu mari yake yebasa. Mari yakashaika, ndibva ndabhadhara inini. Pandabudisa murume wekuti musi wacho iyoyo pakagara vabereki vangu namama nanasisi vavo vakati mai Brighton, ndikati handauye kuno titaure nyaya iyi. Ndikati inini mari yemwedzi inouya handichakwanisi kuiwana, mari yandakwanisa kubhadhara Shupi ndopandagumira panapo. Iyi mari yenext time handichakwanisi kuiwana, handichina mari iyi. Saka ndasiya hake kushanda papi panapa nasekuru, vamuvhe abve hake panapa anogara samwe, nekuti panapa basa rake hapasisina, nekuti handisina mari kwanisa kumupa, nekuti inini ndiri kutsvaga mari ndikuita. Zvadaro ndopakataura nyaya paya, zikanzi ayo achatsvaga chi imba osuduruka obva. Ndabva ndadzoka inini mangwana acho, pandasvika pakati ah, nai Shupi, mazoti kudii nenyaya yekubva pano? Ndopakabva adaidza sekuru nagogo, ndobva tagara naye pasi. Ndobva ati ah, inini handina kwokugara, vabereki vangu inini havandide, vabereki vangu havana kundipa kana stand kana chii, saka tinditi ndonanga pakati ndinogara ndine vana, handina pokugara. Ndobva ndingati aiwa ka, hazvizobudise chimiro chakanaka mangwana, nekuti vabereki vako ivo vanenge vachiona senge iwe panapa wakuita semuroora, kana kuti takuti vakuita zvakati, iwe usiri muroora uri mushandi. Ndibvisei papo vati ah, zvinhu vada kuti panzwise. Eho, saka zvadaro so bva tati toda kuti panapa vabereki zvibure pachena navabereki vako, zvisati senge iwe uri muroora wepano, iwe usiri muroora wepanapa, nekuti iwewo neni tiri munhu ari kufambidzana, hatisi mukadzi nemurume, nekuti iwe neni tiri kufambidzana, asati tasvika panguva yekuti iwe hamukadzi wangu hatini namurume wako, nekuti ndiri kuchengeta kwauri, ndiri kuchengeta kwandiri, hapana kuti patava kadzi nemurume pakati pamberi apo. Zvadaro ndopakazonzi ah, ini hamuna kuita sei, handina mari yekutsvaga rent. Vandauya vandamupa $20 yerent. Ndakati ah, alright, mari yekutsvaga rent iyi oi $20 yacho, mutsvage rent, mutsvage imba. Ndokuti ah, imba yacho ndaishaya, ende mari yacho ndaita sei, ndaishandisa. Ndokuti ah, alright, hapana chakaipa gogo nasekuru, ndakukusirei futi mari yerent yemwana uyu, sezva kuti haana mari yerent kuti atsvake pakugara, ndakukusirei mari iyi yerent. Vandasira futi ana gogo 20 yerent. Ndobva ndaenda futi kwangu kwandogara kumhiri. Ndaenda kwandogara, bva ndadzoka zvekare, ndikasvika vasati vabva, zikanzi ah, mari iya ndaita sei, ah, ndazoishandisa zvekare. Ndikabva ndanzwisa, ndikati ah no, it's okay. Vandadzokera futi kumba, vandazouya futi, ndasvika ndanzwa futi yaumwe mwedzi futi wanga wechi 3. Ndikati ko zvafamba sei? Zvikanzi mari iya ndaita sei, ndaishandisa futi, yanga mwedzi wechitatu futi. Pandaenda kumba futi vandadzedaidza sisi wake anoti mai Brighton. Ndikati sisi, honai mari ndikusiya, but mwana ari kuti iye mari ari kushandisa achidya ndodii? Ndakupa imi mumaoko menyu sisi wacho, motsvagira mwana aimba, nekuti inini ndaramba ndikomupa mari, kuti mari yacho ndaidya, mari yacho ndazodai zazodai zita zvakawanda, mari yacho ndakusiyirai. Pandavasiyira mari iya pandaenda kumba, right, ndoenda pakuti kushanda kwacho wakashanda kumba. Kumba kwedu isusu pamba pastendi pangu inini paishandwa nababa Elias, ndiwo wanga uri bhiridha wepamba. Saka baba Elias wanga uri bhiridha wepamba. Ndo vaivaka dzimba. Saka vaiti dzimwe dzenguva kana vasina dhakabhoyi vanoshanda pavari ndo pavaidaidza Shupi kuti Shupi uya undese undibatse kuchera mvura. Ini ndokanya dhaka ndovaka imba yangu ndega. Saka ndakadzoka inini kubasa ndikasvika ndinzwa nyaya yekuti Shupi anochera mvura pamba achikanya dhaka achivaka pamba penyu. Ndikati Shupi unoda marii ndikubhadhare mari nekuti kwamaita chi mvura muchibatsira bhiridha wangu bhuti ranga asina dhakabhoyi. Ndobva ati ah ini hangu handidi handidi hangu mari. Ndikati aiwa washanda pamba unofanira kubhadharwa mari yako nekuti mangwana tonzi hatikupa chi mari. Zvikanzi ana hangu kuti handidi hangu mari. Vanhu angosiyana zvakadaro. Chokwadi ndakataura nababa nana mama ndikati ah mwana uyu ari kuramba mari yake yangu dzakashanda nababa yacho kutakura chi zvidhaka nemvura. Ndobva aramba. Baba pera pakaita se pakangodaro. Handiti. Eh ndisizouya inini mwedzi wakapera uyu. Ndopandakanzwa akutaura kuti ndane nhumbu. Mwedzi wakapera uyu ndokuti January tikakanganisa. Ndopakuti ati ah ndane nhumbu. Ndobvunza kuti ah nhumbu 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 ikuita sei? Akuti ah ndane nhumbu yako. Saka ndikutoshamisika kuti ah, nhumbu yangu. Nhumbu yacho nemwedzi mungani? Ndiri kuvhunza paye. Zikanzi mwedzi nhumbu ine mwedzi miviri. Asi tomboziva kuti ane nhumbu. Totoda kutobve pacho kuti ane nhumbu. Nhumbu yacho ine mwedzi mungani? Ndikuti ah nhumbu ine mwedzi miviri. Ah ho. Ndakanga ndangonyarara. Ndati kana nhumbu iri yangu. Mashoko andakataura inini handiri kutenda kudai. Kana nhumbu iri yangu Shupi hainetsi inozvarwa. Ini chandikwanisa kuita paudhi chekuti ndichazoenda notesta mwana uyu. Ndinoziva kuti mwana uyu ndewangu. Ndakana mwana mwana uyu kana ari wangu inini ndinochengeta. Hapana problem. Ndo mashoko andakamupindura inini. Saka nemashoko andataura ya ndopandogumira. Right, pane amai vangu akasimudza ruoko tinzwei mhai. Pamusoro imama, pamusoro ivakuru vedare vari pano. Ndofunga mudzimai wese ari pano ane shungu yekutombokubvunzai baba. Kutora mai ava kuvaisa pamba penyu yanga isiri nyaya yekuda kuvadhadha. Aa, nokuti imimi mataura nyaya yekuti akaramba mari yake. Chakatanga chii kuramba mari nokuvadhadha? Nokuti kamitaura kuti hamushamisiki kuti nhumbu hamuna here kurara navo toda e kana ai munorara navo. Zvino mutaure. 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 Zvine chidzidzo patiri. Vana baba vane zvavari kutodzidzawo. Vana amai mune zvamuri kudzidzawo. Kunyangwe iye mukadzi waKirevha wacho. Amai hamuna mwana musikana? Munaye mwana musikana handidi ka? Ehe, mwana musikana iye akanzaiwo futi munonzwawo sei? Hatingoonesana zvedu. Hani muri panzwisaka. Right, toda kuti tive nechidzidzo asi tichidzidza tichigadzira zvinoda kudini? Kugadzirwa. Handi mapanzwisaka? Eh, nokuti chandaona inini hono yandaona eh, muchataura henyu mhai. Hono yandaona inini ndeyekuti vamwe tese tiri panapa hatizvizive kuti baba vemukomana nebaba baba vemurume nebaba vemukadzi handiti ka havasi mukomana nemusikana vakadzi ava hani muri panzwisaka baba vemurume nebaba vemukadzi masahwira hani muri paonaka saka vanhu ava vaidanana ndofunga kuti pamwe anga asingazvizivi asina kuona mukadzi wake beva vamwe vese vemudhuze umu maitoona kuti vanhu vanenge vanofambidzana asi kuti zvitaurika hazvidini nokuti dai uyu mwana uyu akaudzwa nevanhu dai akaponda vanhu panguva iyi vakakuvadzana saka ndinoona kuti vabereki pamwe ndovaiziva chavakatadza kuita vabereki vemukomana nevabereki vemukadzi dai vakatora muroora vakamugarisa pasi vakamuzivisa pachivanhu chedu tonzi dai riri rufu kana chimwe chinhu anobatwa neshura nekuti haana chaanga achiziva asi zvaisvika pazvasvika nhasi taungana tese takadai ndinongofara kuti varipo vakuru e, vari pano vechivanhu chairman tese tiri vakuru noti ndikatarisa panapa panana baba vangu nana amai vangu tinotarisa kuti vabereki toda kuti tiyananisane tigarise nhau iyoyi musanzi nhau iyi tagara pasi taitadza iende mberi yonzi makatadza kuigadzirisa mumusha menyu asi kana maona zvatadza kugadzirika pano hunge vaviri ivava ava vatadza kunzwisisa zvikudiwa pano pano panoda chokwadi. Chokwadi chinoita kuti munhu wese ari panapa apinde munyaya agadzise nhau ipi iyoyi. Saka ndanga ndichinyanyokumbirisa kwamuri e, chitsotsi changa chiripo e, tese tiri varume tiri vakomana dzimwe dzenguva ndichazonepende rangu chitaura utsotsi hwacho haana kundiudza hangu asi chokwadi chiripo timbonzwa amai pamwe ndida kudzipanya chada kuzokupai mukana mirai pandimuri kubvunza oh. ya tinoda kutombokubvunza ipapo mirai toita zvekumira mamuda kubvunza mamuda kutaura Ah, ndaida totsanangudza kuziva kwandaka kwamakazviita ndomukana wamapiwa taurai zvenyu mama Pamusoro imambo pamusoro wedare. Iwe. Ini ndakagara nemurume wekubva Ini ndakagara nemurume kubva 2009 ndichigara nemurume. Murume uyu zveshuwa ndaimutrust. Ndaimutrust ndingangoti ndaitongomutrust kubvira kare kusvika pava kutotanga nyaya dzake. Inini ndichinzwa nyaya iyi mai Chenge vaiuya mumba mangu. Vachiuya mumba mangu ndofunga ndaimuudza kuti ah mai Chenge vauya mumba mangu but kamukomendero kavari kuita handina kukafarira. Uvatsiure nekuti mai Chenge handidi kuvaona chi mumba mangu. Chibva zvangogara zvakadaro. Saka nekufamba kwenguva pakazoita umwe akabva kuno kumapurazi kuno akandiudza zvikanzi a ah, mm, Shupi ari kuuya kuSt Mary's kwa kwamwene wangu aionekwa pamwene wangu ndopaionekwa nevanhu saka iye ndiye aiudza vanhu kuti ini nditori mukadzi waClever ini nditori mukadzi waClever saka ini ndichiudza baba kuti mukadzi ari kufamba namama ari kuudza vanhu kuti ndiri mukadzi waClever zvinombofamba sei ava vakutongondisofta ini ndakutoblemawo maichenge ndikati maichenge vakarwadziwa neumba mangu sei vachida kukupai mwana wavo imimi ndakutongopopota ndichingodaro maichenge vakarwadziwa neumba mangu sei vachida kukupai chi mwana wavo ah zvadaro ava vaifamba naye mukadzi saka vanhu vachienda pamba ipapa aivaudza futi ini nditori mukadzi waclever ini ndakatotanga kudana naye kare chibva ndai ndaibva ndakupisa murume wangu murume wangu chii ndikanzi ah uyu mwana ndada naye kare kare asi ndakatosiyana naye handichafambidzana naye atomushandi wekumba kwedu chibva ndangozvinetera nokuti munhu unaingotrust saka zvadaro rimwe zuva ndakati rega ndimboenda ndopandakaendako ndakangosvika ndingo vanhu vanga vasingandizivi chibva ndango ndingaona here mukadzi wamukoma clever pano pamba pamwe nango maroja aive pakati anogara mudhoo iri asi iye akanga asipo chibva ndakuenda chibva ndakumba pamba pangu ipapo paplota chibva ndakudzoka futi ndikati ah ndoda kuona mudhara kuti baba ivo vakarara chibva ndati baba makadii ndini mai manu ndauyawo baba ibva wakumuka ndikati baba munozviziva here kuti pana parikugara mukadzi waclef kana baba handisi kuzviziva ndikati ndikati ko panapa panogarani ndikanzi panogara mushandi ndikati kana pachigara hapo mushandi ah mushandi asi mukadzi wandikutora clever mwana wamai chenge hapagare here mwana wamai chenge pano ndobva akataura kuti anogara asi mushandi ndokuzviziva kwandakaita Eh, ndinoda kubvunza kwamuri amai manzwa izvozvo hamuna kutuka here baba kana amai kana kuita noise pamba Eh, baba ndiri pa- vamakavabvunza mune zvakanaka hamuna kuvatukawo ndiri pakati pekubvunza baba ndichivatsanangudza mai chenge ndobva wakabva wasvika zvikanzi shupi inotogara pano nekuti mukadzi waclever kana muploti menyu imomo atone masendi ake ndikati inini muploti mangu hamupinde munhu because ndakatanga sendi inoyi naclever tiri tu vanhu makuona kuti ndaita upfumi hwangu makukwezvera clever mukadzi Right, pandabvunza ini iyo yaamai ava vari pano chavanzwa imi hamuna here kutuka baba venyu kana amai venyu chero ati atezvara venyu kana amwene venyu nenhau yemukadzi waClever hamuna Eh, ndoda kuti kana musina zvechokwadi murambe muri patsika dzechivanhu. Usatuke vabereki handiti? Zvinouya zvinodarika, zvinouya tinorarama nazvo. Asi mubereki atoo mubereki wenyu nokuti munotoo nevana naCleva handiti ndizvozvo? Toniona 4. Ehe, saka izvozvo ndinokutendai kana musina kudaro. Imi magona kupa uchapupu hwenyu, ndichazotaura nemi chimbogara henyu pasi. Right. Eh, nhai baba Clever, mukoma Clever. Makanga muine secret nekuti nhau haifanirwa kubuda iyi. Amai mana vakazoudzwa nani kuti iwewe uyu haasi mushandi mukadzi wako kana kuti munodanana ungaita ruzivo ipapo Ah. izvi hauda chokwadi izvi Hayi papo ruzivo handina. hamuna ruzivo oh. Ndakati haa ndaziva. Right, maita zvakanaka. Eh, chimbomira zvinhu. Amai ambuya ndiri kunzwa kuti ndoda kuti mungondiudzawo mashoko andiri kuti tinyaya zvakawanda nekuti mwana wenyu ane pamiri pedu ende vanhu ivava havasi kutaura chokwadi kuti pamiri apa pape chipiri pamba pakabva paine four months amai mana havana chavaiziva apape chipira right amai imimi vanhu vari kuti imimi ndimi makaudza mukadzi waClever ndimi makaudza mukadzi waClever kuti Clever ane mukadzi ndo chinhu chekutanga chechipiri mukadzi ari kuti makatoti haa mwana wangu haabve pano hongu muri masahwira tinoziva kuti muri masahwira nemasahwira asi kuti maitaurira izvi muri pahusahwira here kana kuti makanga matopa kutodeclare kuti panapa patopa musha pemukadzi pemwana wangu ndoda kuti mungosununguka zvishoma shoma amai asi toda kukubvunzai zvakawanda nekuti muri ambuya vedu Pamusoro imasapo machief. Inini Taurisa. ndofunga izwi handisi koso. Inini ndofunga Clever akauya kumba kwangu pekutanga achiti inini Muri mai va waShupi Musikana. akati inini Shupi kai handichamuda muchaja mari yenyu yamunoda mutore chi mwana wenyu ndikati mhosva ndei zvikanzi Shupi kai haasi kuteerera zvandinodi zvandinoda sevana wangu ndichida kwawaka ndakati iwe Clever chauri kutadza chimwe chete uri kutora midziyo yamai manu uchipa Shupi haufaniri kutora midziyo yemumwe mukadzi uchipa chi Shupi Shupi mutengere yake midziyo igare mupi mumba zvikanzi right ndoda kuti abve paumba pasazivane namai manu ndikati hakuna zvakadaro ndofunga ndakasvika pana gogwa naamai wacho ndikati Clever ngaabude pachena kuti ini ndiri kudanana naShupi mukadzi wake ndinomuziva chikafu chiri paumba apa zvinhu zvakadyarwa michero iyi ndiani ndeyaClever tasimon Shupi ari kungotema mango ari kutora mabhanana hazvinakidze ndezveumwe mukadzi musha uyu ndeweumwe mukadzi Clever ngaabude pachena ataure chokwadi kune mukadzi wake kuti ndane vakadzi wangani two vabereki havana chavari kuziva pandakazosvika inini ndichitaura neuyu ndakasvikira achituka akamira pamberi pababa avo achituka amai awa kuti muroi hure remunhu anoda pfambi achikunda kuda inini amai awa ipfambi yemunhu ava handidi kuonana nawo maziso mangu nenda kuti inyoka yemunhu ndikati iwe haufaniri kutuka amwene amwene havana chavanodii chavanoziva zvakangofanana nekuti mwana akaita mwana wake kusango akandipa ndinotambira akauya nehure achiti mukadzi wangu iyi ndinotambira handiregedzi asi zvauri kuita kutuka amwene imhosva hazvitenderwi shandisa pfungwa dzako pakadanana Shupi naClever wanga uri wangani wari two akaburitsa muromo wekuti Clever ndini ndakamushandura upenyu hwake anga asingazive chinonzi kupfeka kana bhurukwa ndakamusvikira achipfeka marengenya upfumi hwangu ndo hwakapfekedza Clever Clever imbwa yemunhu ndikati aiwa haudaro haufumure zvemumba mako zvikanzi oifoni dairai Clever shuwa ndakamutuka Clever ndikati Clever uri imbwa yemunhu ndakufunga ndakakuudza kuti buda pachena pane mukadzi wako kuti mawangani ma2 ukaona wasvika pokuitisa munhu mimba kureva kuti mawangani ma2 hazvisi zvekuhwanda ende wakamubudisisa kwaaigara Ukati uya uchengete baba wangu, isu taitongoti munhu ari kushanda. Ndakazonzwa Shupi akauya akati, mama, ndoda kukuzisai, murume haachandipa pei, inini handichada pei, nenda kuti a murume wangu. Ndikati ho, zvikanzi e Cleva akazouya kechi2 akati, mama, chajai mari yamunoda. Ndikati inini handichaje pashisakuya, enda kuna mai Brighton, ndiye muramu wako, inini ndiri mai, haufaniri kuya kwandiri, handizvide. Kubva ndanyarara. Kechi3 bva auya, bva agara pasi nemurume wangu mumba mangu. Ndobva ndati inini, Cleva, iwe nyaya dzese dzauri kutaura haufaniri kusvikira papi pano, ava ndibaba, ini ndiri mai, unofanira kuenda kune uyu ndiye mai guru wako, ndikwamunonotaura nyaya dzani dzenyu, haufaniri kuuya mumba mangu. Kirevha, handisi kuda mutemo Zvese wekubva nhasi zvaiitika handikuona mai izvi. tsoka yako papi. Zvese muchidzinga Kirevha izvi, mukadzi wacho Muchidzinga aizviziva Kirevha. here? Asi mukadzi wacho aizviziva here? Ndozviri Mukadzi anga asingazvizivi, ari kumba kwake. Kwemisasahwiro tombosiya zvebhachi rehumai, mbopfeka bhachi rehusahwira. Chakakukonesei kuti mumboshedzawo mukadzi waKirevha asahwira kuti uya kunosahwira ndimbokuruma nzeve? Uzati mwana wangu ari kuda here nemwana wako uyu? Pamusoro vedare, munzwe kutaura kwandiri kuita. Inini handina kukwanisa kusheedza uyu, ndaita amwene wacho nababa wachasvitsa shoko ripi kana kuti Vanoremerwa. murume Inzwai wake. Mai, teererai munzwe. Ndiri kuti imi ndimi sahwira, imi sahwira, sahwira, sahwira anotaura haana paasingapinde. Ava vanoremerwa ava nekuti havagoni kutura mashoko ekumuroora ava. Inini handina kukwanisa Asi imi kuenda sahwira kumba ndimotaura kwavo. ke imi. Handina kukwanisa kuenda kumba kwavo, inini ndine murwere, munozviziva baba. Alright, Murume wangu anorwara. ngatichidzokai zvedu. Musiye ega achirwara, ndoda kubikirwa neni, handina mwana wandinaye pa Ngatichidzokai mhaiyo, maita basa. Ndati murambo yasona kutaura zvakawanda nai. Tinotenda. Chigare henyu pasi. Right, izvo zvataita vedare, tati kuti munhu munhu apinde munyaya, ndizvozvo. Ehe, nhau iri panapa inongova imwe chete zvayo, asi zvazosiyana zvine mutsauko. Vakuru vanoti chembere inoroorwa igochata, hure rinoroorwa rigochata, asi mhando dzekuroorana dzacho kana chinge chiita zvinhu ngatibudirane pai pachena. Vanoita mabarika vamwe vanonzi vane mushonga wobarika. Hakuna mushonga wobarika. Mushonga wobarika kubudisa chokwadi. Waita mukadzi wako, vakadzi vavo ngavazivane, vakadzi vavo usazorerera, ngavaite vasahwande vakananzva nevakadzi ivavo. Nyika inoti munhu ane mushonga, vanhu vakadyidzana, vakadyiswa ava. Saka ndanga ndichinyanyokumbirisa kwamuri mise muri pano, tine vakuru vari pano, vana mai, ndaona mune shungu chaizvo nekuti munhu wese akabereka, nekuti kana newe uchazviitwa futi mumba mauri imomo ucharambwa. Nekuti dambudziko ratiinaro nderekuti tine vakuru vechivanhu. Hongu, postori yakazouya, tizoenda kupostori, tata chanotigadzirira chivanhu. Chivanhu chakatinetsa, tinohwanda kupostori, ndokwatinoenda tonopotera, asi hazvino kuti chivanhu mumusha chadini chapera. Zvoreva kuti chivanhu chinoda kugadzirwa. Haisi nyore kuti munhu ndinoita varume 7, ndaita uno ndaroorwa, ndaita uno ndaroorwa, ndaita mwana, ndaita uno ndaroorwa, ndaita mwana. Mhosva iyo tinoidzora kuvabereki. Vabereki vanofanira kutsvaga kuti chii chikuita kuti mwana wedu asagare mumba, asi kunyengwa achinyengwa, kudiwa achidiwa. Naizvozvi nhasi uno tikatarisa kuna Shupi, pamwe ato murume wechi20 amupa mwana futi, omubva muti handichakuda. Hongu, tinganakidzwa nokutambira mari, asi hazvina nhaka kwatiri kana upenyu. Saka nhau iri panapa yetinoda kuti tigadzise isusu ndeyakirevha, iperere pano bhozi. Chimiro chiri panapa, Kirevha, nenhau iyoyi, ndautokumbira mwoyo wekubereka, mwoyo wekuregerera kubva kumukadzi wako. Ndiye munhu wandiri kunyanya kuremekedza pari zvino, nekuti iye ndiye akanga huri usiku kuona kwatiri kuita pano. Mukadzi wako akaoma musoro, anoita kuti umbotenderera kuseri kwechimudhuri icho kwemazuva 2 3, zvoti naiyo zvingamunakire mazuva 2 3, asi hapana munhu ada kuti ashirikadzi murume wake ari mupenyu azati asi pari pacho azoti anodzoka rini, rinenge riri dambudziko. Isakambogarawo mumusha, tiripo tichionesana. Nhau iyi yakungodiwa pano. Yandafunga kuti iwo sekufona kwawakandiita uchitaura pafoni kuti dambudziko ranga riri mueben rakabata kana machairman chaiwo chaiwo. Kana wangopinda nhau yekunzi watanga kutengesa land unofananidzwa nembavha. Mbavha inoba chai chaimbobva akagara nemukadzi mumwe chete inoita vakadzi vaviri vatatu. Dzimwe dzenguva havafanira kuzikanwa nemukadzi wemumba vakadzi ivavo. Pachirungu ndova kuti masmall house. Kuti kana otsvagiwa nemapurisa auda kubatwa anoenda kunohwanda kuya kuya rinenge riri chiri chinzvimbo chekuhwanda. E, ndanga ndichikumbirisa kuti nhau yekuti murongurenzi vanhu vari kusungwa vaimhanyiswa nenhau tengesa land yakapera zvayanga yapera waifanira kudzoka kumukadzi wakamuudza chokwadi kuti ashwa ah, izvi ndakazviita zvino wacho wakanga wati mutsvage kwekunopota uchipotera kuhwanda ndobva ndofunga kwana kuti iko kakagara kure nevabereki paunoenda kubasa anosara achinyengwa achipinza vamwe varume chiuya uchengete uite mushandi pamba danga achibvumawo kwebva ipapo zvino akona ndakachibvuma ndinorasiswa unoziva zvakaoma vabereki kuti vana ivo mafomu fo nemafomu two ava ndivo vari kunyeberwa vachimitiswa akambopinda mumba kuti umunyengedza ambofa akanyengedza chete tachikwekwe hachibvi because akuziva mamistakes ake ese saka ndakutokumbira vedare mese muripo ndichakupei mukana ndinokumbira kuti mukadzi waClever amai Manu mundinzwisisewo Dai ndanga ndiri nini shuwa. E, unotema kana mai vakatukwa. Pamusoro imambo. Pamusoro imambo. E, ndine mibvunzo yandiri kukumbira kubvunza murume uyu kuti chokwadi chive chi? Chive pachena. Chive pachena ndo chekutanga. Sori zvenyu. E, ndine mibvunzo yandoda kubvunza kumunhu wemurume isiri varumewo chitsotsi sinacho ende tochinzwisisa ende munochiziva mambo. Murume uyu haasi kugona kutaura chi? Chokwadi. Chokwadi. Murume uyu akada kuhwanda kuita mwana mukadzi uyu mushandi nenguva imwe chete ari mudzimai wani saka aiti kunzungu nekuchi nekunyimo saka murume uyu imbavha ndizvo kuri maonero andamudi asi ndichadzoka kunyaya dzise kubva kune dzamatanga kuto kudzitonga but kueducator because basa renyu mambo ndimi magistrate dare rino rakakosha kudarika matare ese nekuti haubve pano uchingoenda kumwe unotonzi ita appeal. Appeal the court. Yes, ikoti ino iyi. Docket. Ino itori court ende musaisvore zvekuti vanhu vese vamuri kuimba vachimhanya apa inonzi wato court condemned watosvora dare unototongwa kwete kurohwa unototongwa zvekuti ikatobva pano nemapurisa amambo aya achinotaura kuti akatituka tichitonga munotoenda kujeri Docket. Kana kuti paine fine inobviswa inodi saka murume uyo haasi kuda kutaura chokwadi chikonzero akatarisa mukadzi wake mudiki akatarisa mukadzi wake mukuru saka hafa akataura chokwadi saka chitsotsi mukoma chamuri kuita ichi tinotochiitawo hatizobatwi zvedu dzimwe nguva tinobatwa asi tiri kuti uyu mudzimai muudze chokwadi kuti wangu ndanga ndakudaya nemudzimai uyu sori zvako nemombe iyi iwewe mudiki ndakubvuma hangu kuti uinde kumba kwenyu ndichabvisa zvakati ndizvo uchirerutsa upenyu hwako kuti ufambe zvakanaka kwete kuti ungashinge nekuti mukadzi wako kana tiri kuzoenda kuna mambo seke tiri kunopedzisa kuzadzisa zvamaa muchitaura pano zvichisimbiswa nemurume uyo nekuti murume uyo ariri kubatai nerudo mukaenda kupafacebook mukaona ana mambo bushu nevekuma nekunyamaropa uko vanotsamwa kwete zvamuri kuita izvi munochadya hombe 20 pamakamira ipo vana bushu vanopopota mavhidhiyo tinawo muri kunzwa saka chivanhu chedu isusu hachititendere kukanganisira vamwe chinotendera kubatana nechi nevamwe ndichazoita nguva yekuti tapedza nyaya because nguva dzedu dziri kupera tine zvimwe zvekuti tine kwatakamirwa kwakawanda asi nyaya yatiri kuedza kutaura ndeyekuti mukoma kana kuti bamunini kana kuti sekuru ndeyekuti tiri kuitira kuti mangwana muchizorarama dzidzai kuvimbika kumudzimai wenyu kana mukadzi wechitwo Musarwadziwe kutaurira mudzimai wekutanga kuti ndaane wechipiri momupa mombe motsvaga umwe wechipiri. Maane wechitatu mopa wechipiri mombe motaura ndani wechii? Saka muri kuinzvenga henyu asi muri mairi. Muri kunzwa? Pamusoro imambo. Pamusoro idare. Eh, pandiri kuda kuwedzera pamashoko ari kutaurwa. Mutemo wenyika unoti mhosva iroro uye rina manyanga ari kutiro. Akapfeka mamvemve haachariki moto unotsva. Mungaita zvenyu hutsotsi hwese hwamuri kuita uyu asi isusu takudzokera mutsika dzedu pasi chigare hutsvina hwamuri kuita mumusha maSeke. Mazvinzwa? Chihure. Mazvinzwa? Izvozvo zvino zvine mutongo wazvo. Tisati tatarisa nyaya yekuroorerana nekuroorana nekuzodii. Tine mhosvazve yekunyepera mukadzi wako kubira mukadzi wako uyu anozikanwa. Une mhosvazve yekuita vabereki vako ivo vana vadiki kutora mwana wevanhu kunomuisichengetesa pamusha ari musenzi uchirara naye. Uri kupaona ipapo. Kana iwe uchiramba kuti hauna kudanana nemunhu uyu sei aine nhumbu? Nekuti uri kuti takapedzisira kare takanga tisingachadanana anga amusikana wangu anga ari musenzi wangu. Ndeyani nhumbu unogona kutiudza uye? Ndeyani? Ndeyani? Pamusoro iyi. Unezve here waunofungidzira kuti anganga anga achibirira uchifungira kuti ndiye aidana nemusikana wako? Musikana wako. Pasina kuti kufungidzira. Pasina kufungidzira. Pasina mira, pasina zvekufungidzira. Eh, iwe ndiwe muridzi wenhumbu pari zvino kusvika mwana azvarwa wazoenda kwaunoenda. Saka mambo vachakutonga nematongero avo vachida zvavanoda uchibhadhara ivo iwe uchichengetedza mhuri dzako nenzira dzani dzadzo eh, usatipedzere nguva hatibvumirwe kuita dare one awa nemunhu umwe chete inguva yaunenge uchitambisira munhu wese sine kwekuenda vana mai vane kwekuenda imbobvunza kuti vasikana vese kana kuti vakadzi vese vari avapa pavanosvika mamuripi vanotii nenharo dzisina musoro iwewe ndiwe muridzi wenhumbu ndiwe muridzi wemukadzi ndiwe vakadzi vairi une barika rauri kuramba ndizvo unoda here barika saka iwe uchauya kumurango wamambo vachikuudza kuti kana vasingadi barika uchaunza chii kuti ukombanzete uyu uchaitei nyika ichamirawo neinonzi unoziva here inonzi inonzi chimambo yatinobhadhariswa yedu yemaintenance maintenance munoiziva mambo yekuti mwana azvarwa muchange muchibhadhara yenyu 30 kana 40 dollars iyoyo inorwadza asi muchange muchiitora kubva kunemi naamai avo vekutanga ndizvo muchibhadhara wechipiri saka ino nyaya ndinoimba ndiyo yekupedzisira mambo ndizvo eh, ndichazokumbirawo kuti titaure nevabereki kana kuti nevana vari mudunhu kuti vazive kuti maprofita kana vachivabira unovabira sei kana vachin'anga dzichibira vanhu dzinovabira sei eh, kuti muzive kuti uyu munhu muprofita muchamuziva sei kuti muzive kuti uyu munhu musikana muchamuziva sei kuti muzive kuti uyu munhu mukomana muchamuziva sei zvichakubhohwai zvichakurwadzai asi chaita kuti muzvizive munhu ngaagarisike panzvimbo imwe chi imwe chete kana uri wedoro ita zvedoro kana uri wenyama woita zvechi eh, kana uri muprofita wechipostori oita zvechi ehe ndo zvatafambira kuti tidzidzisane saka pane munhu anokuudza kuti wasvika pasuoti e ndiri muprofita ndiri n'anga aiwa hakuna munhu akadaro muprofita muprofita n'anga ichi zvekundoita zvese dzatonafu Tinotenda. Regai tipedze. Tisati tati tese tiri panapa tiri padare nhai. Tira kuti tibatsirane. Ndofunga pa munhu ngaupo wanyatsonzwisisa zvataurwa nevakuru ava nditi. Ehe. Kunopendera kwatingaite nhau iyi tipe mukana noti tati vauye pano kuzotibatsira. E, nguva iyoyo ndiyavo. E, tatopedza nguva tichitenderera tenderera pano. Mhosva iri panapa ndeyekuti mukadzi wako uyu anoda kutoripwa ndo zvimwe zvatataura pana Rashai kuti mai hwanda hwanda mukadzi inotoo mombe ndochinhu chekutanga. Chechipiri mukadzi wako wechipiri uyu nyaya yake yaari kuchema haumudzinge pekugara nekuti ane pamika anotoenda omurasirira mutsvagire pekugara ivhu ramuri kutengesa nderaseka harisi renyu dewangorumwe watoti no pamastenzi andiri kutengesa pamastenzi andiri kutengesa Ndapa mukadzi uyu stand yekuti awane pekugara agoona pekuhwanda nenhumbu yake zvisinga disturb amai ava magariro avo. Handi mapanzwisisa? Zvisina chekuita naamai vapi ava. Kwete kuti unoti amai mano chibuda iye apa takuisa mukadzi wangu. Kwete. Handi wapanzwisisa? Ehe, toda kuti zvisate bishi nemhe zvimba zvapera pano. Asaramba achiri akakura road kuenda kupi? Kumapurisa. Handiti ka? Ehe. Zvinhu izvozvo zvinofanira kuitwa newe. Pane chiitiko ichochi ah, unofanira kusvika kudare nhai tinyatsoziva kuti wapinda mudare ramambo. E, imhosva iyo yawakateta iyoyo. E, kutengesa ivhu ramambo seke haritengeswe. Ko iko kushungurudza vana vamambo seke vavava havashungurudzwe. E, ochabhadhara mombe kwamambo nekuratidza kuti ivhu haritengeswe. Masenzi ari kunzi nemukadzi wako aitengesa aya imhosva iyoyi. E, obhadhara mombe kwamambo. Ndo zvatinoda kuti unge uchiita parizvo. Singazive kana une chekutaura. Ya, ndechishemo pafuma. Ndechishemo pama. Mhosva handisi kuiramba. Ah, pamanditi mombe apa mambo. Pane chichemo napo. Mhosva ndobhadhara. Ndechishemo pamombe ma. Saka pamombe papa itoda unomboendawo. Pamombe papa itoda kana mombe mbiri nhatu. Zvino pamombe ungada kubhadhara chii pamombe apa? Angabhadhare mombe. Ndechishemo kwamuri mambo. Ngabhadhare mombe. Mambo ndimuno Right, chinzwa ipapo. Handizivi amai muri kuti toda kupedza tinzwe vada kutibatsira. Tombonzwa varidzi venyaya kuti inzi nyaya yapera inenge yabva muvaridzi vayo. Ndada totaura hangu maringe neplot rangu. Muplot mangu hamuna stand yati yatengeswa paizvo. Zvamuri kutotaura amai ka murongotsina mutodzora nyaya kumashure zveindatopedza ini. Indati izvo hazvina chekuita nemi kutengesa nekusatengesa. Hameno kana muine zvimwewo zvamuda kutiudzawo. Matauro akada kuedza kutaura mamaka ndeyekuti Padzina Shupi akatengesa stand yanga andipa. Ipapapa regai titaure chidasi amai gare henyu pasi. Munotambiswa bhora ramusingaziye. Tinoda kuti imimi mutambe bhora ramunoziya. Ayo imi nyarara imi. Nyararai zvenyu. Because ipapa totokupai mhosva yakakurisa. Ndima tokonzesa nyonga nyonga. Right. Nhau iri panapa amaika. Regai titaure tichidai. Imimi mati umo hamuna chakatengeswa. Toda kubvisa nhau yekutengeswa kwemastands. Handi muri panzwisa? Ivhu iro ratiri kutaura nezvaro. Imi kana menyu musina chakatengeswa hamupupuri. Ko nhasi takati mapurisa torai murume uyu aende naye makazwanza akatengesa munozomira muchipupura. Kuti aiwa munosungwa amai musapupure chamusingazivi. Handiti ka? Saka imimi regai tikurukure nevanhu ava tipedzera nyaya idini? Ehe, imi sunungukai musunungure mutambire zviripo motati Mwari hameno muchichasvika kupi. Handiti mapanzwisa ka? Ehe. Saka hameno munhu ngaupa panzwa pandataura. Ehe, ita kuti zvisaite nyonga nyonga. Kasika. Handi wapanzwisa ka? Ehe, ndofunga ini ndatopedza ipapo. Ita kuti naye chi. Mombe kwamambo inotongodiwa gara pasi.